Charga. Inda wada ujerera matsaga ne. Jamuga charga. Kuno miri wokudya uguma inini nedikita rangu inini. Vodka kwata fesi yebere. Nai. No abere. Re busiri wavo. Nai. Ikaiwenyu mudzimu mpote muchibuda uchinhuwa imimi kwete ndii. Taura kuchai. Manje munonhuwa bhodhi yangu nenda pasa nemuturu pasi yebhodhi yangu. Nai. Wada ujairira matsaga. Wada undijairira kati. Watipe. Manje. Saka tida uvaita sei. Saura kama blanco. Zagumbuke ka. Ndananga chikujairira. Chari ndananga chikujairira. Vanhu vanga vachinijera vandakazvimasada Sadza iri. obva vadzazvinisi mumwe mangu ana baba nana mai vako vanga vakasendera homwe dzavo pandiri inini manje dziri devhesheni yekusendera homwe dzemapurogiramu angu nevanhu ivavo inini manje Nai. nditadza kufamba mustriti inini manje nyange kubva kuba kuti ndakacherekana nyika uvanhu bvunzo kunita kuti munhu wanga abva kwamudza kuti wangaona anovhona munhu inge azvinikire kuti anzvira kuti zvinotsvaga zvake negimbo retsoka tosunzwa kuti azichaende chinochiuda mari kundiita maintenance Vanopenga. vanopenga anoshumuza vachita zvazibarika mwedzi wezerira kuita mari iyoyo Taurawo. obva wauya vanyepera zvemudzimu ukachipira zvemudzimu Ndana kutaura kuti zvemudzimu. ivava kavanhu vanongachinyepa bhati handi tinotaura kumudzimu kuti anzi akapuwa mwari isusu asi akushayiwawo zvakati No. manje kutadza kuenda kune vhangeri ravo iko kana riri vhangeri ravo ngavaende iko Ivo pa 1 hour ipo ndo pazvaitika. ndo pazvaitika ipa panangoenda koko ndatukwa muzanzi uri imbwa ine sadza redu riri kudei panapa Ndana kutuka. ivo vakamheni zvavanga vachidya kavanhu vavarungu vanga vadya zvimaraisi Vana varungu. amenu kaiva saka manje vanokubvunza inini zvinhu zvavanenge vachidya munhu uchisa mudumbu mako ungati kudya chinhu chinhu chokunyudzisa kuendera mudumbu memumwe munhu Nai. Apo kana wadya futi asisenze zvinozoita sei kana wadya. zvinosenza kwandiri manje ndotanga kuita kumamirwa mudumbu ndinotowana toti cheche kundimamira mese kuitwa toilet Nai. Nevanhu ivava. ivanhu yavo sakana mai achi kutanga vaida kudya kuti vachiguta Nai. Zviite. Vanomuka sadza ravo nebatu raisi tine basa. ukapopota tanda kunhingirikira tanda kuna ndo gemu ravo ranoita Ivava. Matsaga. saka manje vanongwara vanotwata vakangwara kwandiri wei ini nyangwe ndakapusa asi handitambwe iyoyo Autambwe iyoyo. Uri gefa ke. ndiri geva rekunyeperwa karichitichengete iyoyo nevanhu ivavo ndabuda chituma ivo kuti ende mutora zvakati muchengetwe ndii Taurawo. Wamona mfesi wako mumwe uyu Junior D. Uyo. Chari. Wamona mfesi wako Junior D ari pasaidi. Ana asina kana basa wagumbuka ndiri. Wagumbura. Taura zina nebasa rese naye. toro sene basa rese Saka toita sei chari. Takuenda kudheni. Handina mari mai mani. ona zvavakuita Uri pasitodhati ramba uchifamba kani. Isitodhadhoro. Chari. Isitodhadhoro nekuru. wariwo mutonyo Ndanarwa mtu. Neswimming pool yedu iyo. Kunyebere chari. Takuenda chamo. ande ndikusema mareni Aiwa sarira kuno. aiye wakati Chadzoka kani chadzoka komulazi. Uta udise. Wanga uchijamukirwa nevanhu apo. ngajamukirwa nevanhu ngajamukirwa nevanhu vasibasiri Daita bo. Chari ari kujamuka. dambuda madhiri angu andikuita Madhiri api futi. dambunomira matebhisi angu Matablets. ukuenda so here kani ukuenda Kwenda so. Udaona matablets aí futi. domukupisa matebhisi angu Tikete kama matablets. Wada kwadza matablets stone aya kanzi 3 in 1 anti-side.
Nyongo nechi Nyongo. nyongo okay arikutengeswa mari matablets ringers $2 wakati ringers matsaga aiketeka ringers kuti chimari pato nevamwe vanhu vakatozvarirwa mbari vasikatombosiya kuti ringers unosvikaita chii taura kaunotsikisa nemotikari chino aiwa ndichadzoka shamwari pane timboita zvebusiness tidomboita zvedhanzi kashamwari handiti mangwana tiri kuridza mustodati saka mayandiende chani ndichasvika time komulachi ibo weekend yatotanga gokushow hausingaendere chani hauchadi wagumburwa ibo